neizwi raakanyora aya mazwi ndinoanzwa uya unditevereini ndinotora muchinjiko ndichimutevera tenzi ose ndinomutevera ndinofamba naye munzira. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tinokudza Mwari. Hallelujah. Mufaro mukuru. Ndine mufaro mukuru. Amen. Hallelujah. Special day. Amen. Nasi tiri kuvhura Sunday school. Amen. Hallelujah. Amen. It's a beautiful. I like this place. Amen. I like this place. I remember the first day I saw it. Nakafara still. Tasa nipa glass ava. Ndichiti vana vedu vachapindira munomu. It's a beautiful Sunday school. Amen. Hallelujah. Amen. Tikazoti even my youth vanokwanisa kushandisa. Kana tikazoita even my young couples women's ministries, they can even use this. Amen. Maichakumbira vachiti kana munogona kuishandisa seoffice. Hallelujah. Amen. 2 weekends ago, when we opened the main church, takaropafadzwa nevhangeri raSolomon. Amen. Hallelujah. Amen. Solomon achivhura temberi. The first time it was opened, kuti maJudha apinda achiona temberi yaMwari kuti yapera, and he dedicated the temple. Akazonamata munamato akanamata, akanyengetera first kuna Mwari, secondly akazochena kune vanhu akavaropafadza. Hallelujah. Amen. Saka Ishe vakandiitira chimwe chinhu chinoshamisa pakati peshona. Actually Mharidzo yanhasi ndakaipiwa same time neMharidzo yemusi weSunday. It all happened Sunday morning just before we came to church. Ndobva ndapiwa Mharidzo yaVashti naEsther. I was so blessed musi weSunday. Hameno kana vamwe vakaropafadzwa sei. Shoko raMwari shoko raMwari. But ini ndine dzimwe Mharidzo dzekuti dzinondiendesa kure kupfuura dzimwe. Nanhasi mumba mangu ichiri kungotaura vhangeri ramambokadzi Vashti naEsther. So at that time when I received the message, ndakati ichizopera yaEsther, ndobva ndapinzwa mune imwe Mharidzo yechi2 zvekuti ndakamboita confusion, ndikati nai Mwari, saka ndichazviparidza zvese izvi musi weSunday. Ndobva Ishe vati no, it's okay. Ndanda kutokuprepare for next service. Gata rumbidzwai Jehovah. Hallelujah. So I just kept it like that. Zvandakaita ndakangonyora pafoni pangu kuti Mharidzo yandapiwa naMwari yakamira so ndanyora mavhesi acho kuti ndisakangana. Hallelujah. So pana ndichivhura bhaibheri rangu bye ndandichivhura ndichirangarira kuti chapter yandakapiwa ndeipi, vhesi randakapiwa nderipi. Hallelujah. Saka nhasi handina kuzonamatira Mharidzo yanhasi kuti Mwari nhasi toparidza chii. Hallelujah. Amen. But it's an amazing thing because what God said. Ngatiende kuna Madzimambo chapter 1. First Kings chapter 8. Madzimambo ekutanga chapter 8. Tingaverengerwe mavhesi matatu, just 3 verses. Verse 9, 10 and 11. Madzimambo ekutanga chapter 8. verse iri page 327 vane mabhaibheri akafanana nerimwe. Chapter 8 verse 9, 10 and 11. Panomsoro shoko unoti temberi inotsaurirwa Jehovha. Yes. Verse 9. Mukati meareka makanga musisine chinhu. Yeah. Asi mahwendefa maviri amabwe.
Yes. akanga akaiswamo naMozisi paHorebhi nguva yaJehovha yaakaita sungano nayo navana vaIsraeri pakubuda kwavo panyika yeIjipiti. Praise the Lord. 10. Zvino vaprista vakati vabuda panzvimbo tsvene, gore rikazadza imba yaJehovha. Yes. Naizvozvo vaprista vakanga vasingagoni kumira pabasa nokuda kwegore, nekuti kubwinya kwaJehovha kwakazadza imba yaJehovha. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ndiyo mharidzo yatakapiwa musi watakavhura the main church. Amen. Hallelujah. Amen. God blessed me with this. Zvikanzi dzokera unoudza vanhu vangu kuti mharidzo yandakakupa yanga isina kukwana. Hallelujah. Amen. It was good for that moment. Because grade 1 ne grade 2 dzakasiyana. Amen. Grade 7 ne form 1 dzakasiyana. Amen. Kana uri ku grade 7 ukanzi 1 minus 2 unoti it can't. Wobva wapiwa 100%. But musi waunotanga form 1 ukasimudza ruoko ukanzi it can't unonzi wakanganisa. Hallelujah. Amen. Woudzwa kunzi no, kwane answer inonzi minus 1. Praise the Lord. Amen. So God said I was preparing you. Ndakakudzidzisai nezvetemberi. Ndikakuudzai kuti temberi yakamira sei. But nyaya iripo manje ndeyekuti takuenda kuhigh school. Ndakuchikuudzai kuti ini Jehovha handigare mutemberi yakavakwa nezvidhina, yakavakwa nemaoko emunhu, asi ndinoda yandakavaka ndemene. Hallelujah. Amen. Pane temberi inonzi muviri. Hallelujah. Ndiyo temberi. Ndosaka chiri chivi kakuisa doro mutemberi. Amen. Hallelujah. Amen. Because itemberi yaMwari. Ndosaka chiri chivi kubhema mbanje kana kukuta fodya. Because uri kuisa mutemberi yaMwari. Shoko rotaura kuti anotadzira muviri wake anotadzira Mwari. Amen. Why? Because it's the temple of God. Praise the Lord. Saka verse 9 inotaura kuti makanga musisina chinhu kunze kwemahwendefa maviri akapiwa Mozisi naMwari. Saka temberi yaMwari mumwoyo mako chinofanira kusvika palevel yekuti hamuchisina chimwe chinhu kusara kwemahwendefa maviri eshoko raMwari. Hallelujah. Amen. Old Testament ne New Testament. Amen. Mumwoyo mako ngakusawanikwe chimwe chinhu kunze kweshoko raMwari chete. Ndosaka tiri kuita maservice anaya 10:30 makusaini Sunday tinenge tapo kuti mumwoyo muzare shoko raMwari chete. Ezvino Tuesday vamwe vari kuenda kunoona Champions League football kana kuita sei isiri pano. Hallelujah. Amen. Kuti mumwoyo muzare mahwendefa maviri. Amen. Hallelujah. Zvino kana mahwendefa maviri azara kuchaitwa vamwe vanenge isusu vanotaura shoko raMwari. Amen. Sezvakaita Solomon akatuma vaprista akati hey, itai basa raMwari sezvamunofanira kuti they started ministering. They started ministering. They started ministering. Hanzi vachita minister chishamiso chakaitika. Ndobva mazara gore. Ndobva mazara mweya waMwari. Saka kana tichikupai vhangeri, tichikupai shoko raMwari, Ishe Jesu Kristu vanofana kupinda mumwoyo. Vatange kubata basa mumwoyo. Ishe Jesu Kristu kana wabata basa mumwoyo, iwe unonzi waberekwa kutsva. Kana waberekwa kutsva, wocheneswa. Kucheneswa unocheneswa neshoko raMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Ndakaboparidza rimwe zuva ndikataura ndikati ropa rinonza kukanganirwa kwezvivi. Hallelujah. Amen. Asi chinochenesa imvura. Amen. Hallelujah. Amen. Mvura ndiro shoko raMwari. Mwakambondibvunza kuti saka sanctification yamunogara muchiparidza, how do I attain sanctification? By the word of God. Amen. You need to keep listening to the word of God. That's why it's important to keep coming back to church. Hallelujah. Amen. Unoberekwa kutsva neropa. Ropa rinonza kuregererwa nekukanganirwa kwezvivi, asi mvura ndiyo inochenesa. Ndopanonzi neshoko raMwari ndichasasa mvura yangu pamwoyo webwe kusvika mwoyo webwe wava mwoyo wenyama. Amen. Hallelujah. Amen. Saka kana paine asati ane sanctification achishaya kuti unozviita sei, ramba uchiteerera shoko raMwari. Ramba uchiteerera, meditate upon the word of God. Iyo shoko raMwari ndakamboparidza futi rimwe zuva ndikati munhu anodhiraivha, munoziva kuti kudhiraivha motikari kuri easy. Unogona kudzidzira kudhiraivha motikari wototanga kudhiraivha. Indakadzidzira kudhiraivha ndichiri kuprimary.
but pandaidriver ipapo ndaifunga kuti ndiri kugona ndisingazivi kuti handisi kugona. Musi wandakazoziva kuti handisi kugona musi wandakati baba ndaane 16 years ndakuda chitambi. Zvanzi kuda chitambi. Saka isusu manje zvazvinoita kana kuti wakuda chitambi unowana inonzi highway code. Wodzidza highway code. Kana wadzidzira highway code unopiwa kabook aka and then wopiwa chichat ichi. Izvozvo unofanira kugara nazvo musoro mako wozoenda kunonyora inonzi provisional. Kana wanyora provisional waane learners wozoita driving test. Ndo pandakazoziva kuti maiwe ndaishaisha zvisingaite. Hallelujah. Ndikamboparidza kuti rimwe zuva ndikapa example yekuti ndakaita stuck in traffic ndine vana vangu. Tiri mutraffic kudaro tiri stuck, vana vangu vakati good date we are stuck panapa. Kuinda makangomira makangotedza motikari. Unaiwo uya angopinda nekuseri madi kuenda kuseri nezvaaitawo. Hallelujah. Ndobva ndatanga kudzidzisa vana vangu kuti munoona pakaitwa solid line kudai. Mutemo unoti solid line haitwe sei? Haicross. This is what sanctification does to you. This is what being born again does to you. Because iwewe kana uine motikari, driving over a solid line is very easy. Hallelujah. Amen. But kana uine highway code musoro. Highway code inobudza kuti it's a solid line. Iwe unotoona kuti pandijura kudai. As long as by the solid line hauchato drive off. Ndozvinoita shoko raMwari. Shoko raMwari kana raparidzwa nemutoo waro chairo, waberekwa kutsva ukadzurwa mudzi wechivi nekucheneswa pasi pemwoyo yatinoti sanctification muchirungu. Rinoiswa doro apo rigovhurwa uchitoziva kuti ndikaisa pamuromo rinodurura kukapinda, but unoona solid line. Hallelujah. Muchitoziva kuti panext door pane n'anga senge inini baba pangu 1 2 3 houses away ndotoziva kuti pane n'anga, but ndinoona solid line. Amen. Hallelujah. Amen. Dai anga ari vamwana men of God vanoti ndatanga kereke yangu ndinoti kereke izari ndinoti kereke izari vanobvoenda kun'anga kuti ndikutsvaga mapowers ekuti ndisimbise zvinhu ndigoita zvishamiso. Aiwa tinoona solid line. Toziva kuti shoko raMwari is enough. The power of the Holy Spirit is enough. Nyangwe ani naani anozomira papulpit achiparidza mukereke yaMwari, nyangwe mageneration achateera vachauya kana isitatorwa naMwari tapo vachaziva kuti tinoona solid line. Mukereke yaMwari hakuna munhu anoenda kun'anga. Mukereke yaMwari hakuna. Ndazoona mumwe pane mumwe aimboda kuita shamwari yangu achitaura neni tichimbotaura nyaya yeshoko raMwari ndiwe munyika muno make. Ndichimuti apa tiri vana matiro enyanda hanzwisisei. Ndasandambomuna achita chii ati ndaingomuti vana matiro enyanda hanzwisisi. Ndazoona nhasi anyora paFacebook kuti mwana wangu apasa matric, I want to thank God. Anyora paragraph yake ndovazoti page 2 and I want to thank the ancestors that mukereke yaMwari so atitaure zvema ancestors. Kana makutaura ancestral spirits tinoona solid line. Amen. Hallelujah. Amen. Kana makutaura ma spirit mediums tinoona solid line. Amen. Kana makutaura ma fortune tellers tinoona solid line. Amen. Ma necromancer tinoona solid line. Zvimwe nguva munoenda kuma picnic kuma showground kumachi nekusaziva woona chikaravhani chiripo chine mukadzi aripo anoti ndinoita palm reading, uyai pano ndikuitei fortune telling palm reading, tinoona solid line. Amen. Vamwe vanoshandisa makasi vachidaiswa vachitarisa makadzi vototanga kutotaura tinoona solid line. Amen. We only stand by the Holy Spirit of God. Amen. Only the Holy Spirit of God. Tazoroiwa tazodi ngandise vinegar nesalt tinoona solid line. Amen. Tinomira neropa raJesu chete. Amen. Hallelujah. Saka vadaro mweya waMwari wakazara. Hallelujah. Amen. Kusvikira vasakwanisa kumiramo mutemberi, hanzi vakatiza mutemberi vari mavo. Kubwinya kwaJehovha kwazadza imba. Praise the Lord. Amen. Ndozvinoitika. Tinofanira kusvika papoint yekuti unozara kubwinya kwaJehovha mumwoyo mako. Mharidzo dzatinenge takupai ndedzaJesu hadzisi dzedu. Kana zvazara mumwoyo mako
unofana kusvika papoint yekuti kana isusu hatichakwanisa kutokutenda kubvisa pane shoko raMwari iro. Ndakambodzwa baba chakombera vachitaura zveconcrete kuti builder anoti akavaka anotanga kuvaka concrete slab achiisa ndiye ari kumikisa nemaoko ake, but concrete inosvika pakuoma zvekuti mukakuti builder dzoka toda kuti utisepareterewo semende nenhingirina anoti hatichazvigoni. Haleluya, ndo zvinoita rukoniso. Saka hei, mwoyo yedu ndo zvainofanira kuita. Saka zvese mapromises akataurwa naSolomon aya anozotanga kuitika nekuti iwewe uri temberi yaMwari. Ndo paya pekuti nyange uri kwauri uri motikari mako wakwanisa kunamata, hauchamirire kutsvaga kuti ndoda kuenda pachipfugamu sezvatinoita zviya kuti kana tauya muchechi toda kuenda kunonamata pamberi. Yes, it's good because tiri muchechi. Kukana wakumba, kukana uri kubasa, kukana uri mufreeway, temberi. Temberi. Amen. Hallelujah. Amen. Handei kuvhangirira nhasi. Tatisati tatanga hedu. Takuchitanga manje. Ngativhurei kuna Johani chapter 17. Nhasi zuva rakanaka. Amen. Tichadzidza nekuda kwemunyengetero mukuru waJesu. Hallelujah. Jesu Kristu vakati nguva yakuda kusvika yekuti vachiita zvavakadedzerwa panyika, zvavakawira panyika. Hallelujah. Amen. Tinofana kunzwisisa something. Jesu Kristu vakauya for two things here on earth. The first thing he came for was as a prototype to show people how to live a sinless life. Kuti munhu kana ane mweya mutsvene waMwari wakazara maari haite chinhu. Kana zvichinzi Christ, ndakamboparidza kudaro kuti zita rekuti Christ rinoreva kuti anointed, akazodzwa, muzodziwa. Hallelujah. Kuti Christ zvinoreva kuti ndiye akazodzwa nemweya mutsvene waMwari. Saka kana tichiti Jesus Christ tiri kuti Jesu akazodzwa. Hallelujah. So nzwisisai kuti Jesu anga ari sample. Sezvinoita maselfoni ezvinezi kunotengeswa maiphone, but maiphone uyu kwakatanga kugadzirwa 1 ndo yairatidzwa iPhone iyoyo kunzi inobva yadai. Kana ndiri kuti iPhone, kana iwe uine Samsung, funga Samsung yako. Kana kuti Nokia iyoyo kwakatanga kugadzirwa 1 ndobva yatanga kutestwa 1 iyoyo kuti inoshanda here, inoita sei, vanoiti prototype pachirungu. Kana yazoita zvese zvavari kuda vanoti yapasa, ngaichiendeswa kumass production. Zvese zvinhu zvatinoona panyika panapa mufananidzo. Hallelujah. Wezvinhu zviri mumweya. So Jesus Christ was a prototype, kuratidza kuti nyama inogona kukontaina mweya waMwari. Ugofamba mweya waMwari wakuratidza simba, kuti Jesu anotaura kuti iwe muti hauna chibereko wakatukwa iwe, uoma muti. Hallelujah. Saka isusu kana tine mweya waMwari taakukwanisa kutaura kuti makereke asina chibereko ngaome, uoma muti iwe. You are good for nothing. Hallelujah. Ndosaka tichiti tikanamatira varwere vanopona. It's because of the Holy Spirit. Haisi nyama yangu ine simba, handisi ndine simba, si mweya mutsvene waMwari. Wongori muna Ishe Jesu Kristu, iwowe mweya mutsvene iwowe. Hallelujah. So he was a prototype to show how a person can live kana aina Mwari. The second thing, which was the most important thing, was to come for restoration. Kutidzorera kuna Baba. Sezotata muzvivi nekuda kwaAdam naEve. Kwakuya kuzoroverwa pamuchinjikwa, ropa rake rikayerera, kunza kukanganirwa kwezvivi. Hallelujah. Amen. Ndobva afa, akavigwa, akamuka. Kuitira kuti isusu nhasi kana taakuziva shoko raMwari, taakuchiziva kuti inini ndinofanira kubata kutenda kuti musi wakaroverwa Jesu pamuchinjikwa kwakwataurwa naMwari kunzi Adamu, musi wauchadya muchero uchafa. Saka kune zvivi zvawaita izvi unofanira kutongerwa rufu. Rufu rwakatongerwa Adamu rwakatongerwa tese, but kutongerwa rufu ikoko kwakabva kwabhadharwa pamuchinjikwa.
indafana kubata kutenda kuti musi wakaroherwa Jesu ndandiripo. Hallelujah. Jesu paakaroherwa muchinjikwa neniwo akaroherwa neni. Hallelujah. Jesu paakafa neniwo ndakafa. Jesu paakavigwa neniwo ndakavigwa. Why do I have to say that? Because Jesu akazomuka. Saka musi wakamuka neniwo. Hallelujah. Amen. That is the only way inondipa simba rekuzotaura kuti Jesu paanopinda denga neniwo chapinda denga. Amen. That's why he says, I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father by me. I'm telling you, this is the only way you can enter heaven. Amen. Hakuna imwe nzira. Kutotenda kuti zvakaitika pana Jesu izvozvo zvakaitika pandiri. That faith iyoyo ndokunonzi kutenda ikoko. Amen. Takamboita imwe Mharidzo. Tikapa maexample. Pana Philip vachiparidza vhangeri akabvunza munhu kuti unotenda here? Mindiro yakabakati, hongu ndinotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Hongu ndinotenda muna Jesu. Hongu ndinotenda kuti zvakaitwa naJesu izvi zvinodaiso upenyu hwangu. Ndokunonzi kutenda ikoko. Ndomuzwa vamwe vachitaura kuti as long as you believe whatever you believe zvinoitika. As long as you believe, that is not faith. Ukabhiliva muna Muhammad, ukabhiliva muna Confucius, ukabhiliva muna Buddha, ukabhiliva kuti timu inodya timu zvinoitika, ukabhiliva kuti chakati, ukabhiliva kuti petri yako inokusvitsa kumba. That is not faith. Faith is having faith in Jesus Christ. Believing in Jesus Christ is faith. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ndo zvakawira Ishe Jesu kuna ava vakasanangurwa naMwari kuti vatende Mwari. Ngativerengerwe paverse 1. Johani chapter 17 verse 1. Pana musoro weshoko noti munyengetero mukuru waJesu. Verse 1. Jesu akataura izvozvo akatarira kudenga akati, Baba, nguva yasvika. Kudzai mwanakomana wenyu kuti mwanakomana akukudzei imi. Sezvamakamupa simba pamusoro penyama yose, kuti wose wamakamupa awape upenyu husingaperi. Yes. Upenyu husingaperi ndiwo kuti wakuzivei imi Mwari muri woga wazvokwadi naJesu Kristu wamakatuma. Hallelujah. Amen. Upenyu husingaperi chiriko. Iyo answer iripo iyi. Amen. Hallelujah. Upenyu husingaperi ndiwo kuti vakuzivei imi Mwari woga wazvokwadi naJesu Kristu mwanakomana wawakatuma. Hakuna upenyu husingaperi anywhere else apart from this. This is life eternal. Ukaona waziva Mwari, ukaziva Ishe Jesu Kristu, waziva upenyu husingaperi. I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father but by me. Unotofana kutonzwisisa relationship iri pana Mwari naJesu. Mungaisha kuti saka taizviparidzirei kuti Mwari ndiani, Jesu ndiani, ko taizviitirei? Heino Mharidzo. God is giving us an answer today. Why we were learning all those things. Who is the Holy Spirit? Who is Jesus Christ? Who is God the Father? Now today we learn why we were learning that. This is life eternal. Maitopiwa upenyu ipapo. Hallelujah. Taipiwa upenyu pataidzidziswa kuti Jesu ndiani. Verse 4. Verse 4. Ndakakukudzai panyika. Ndapedza basa ramakandipa kuti ndiriite. Zvino imi Baba, mundikudzei pamberi penyu nokukudzwa kwandaiva nako kwamuri. Yes. Nyika isati yavepo. Yes. Ndakaratidza vanhu. Hey, imbomirai, muri kunzwa here zviri kutaura Jesu. Hanzi ndikudzei nekukudzwa kwandandinapo nyika isati yavapo. Amen. Asi mumwe munhu ari kutenga bride yekuti Christmas. Jesu akazvarwa musi 25 December. But avari kutaura kuti ndani nekukudzwa kwandandinapo nyika isati yavapo. Saka 25 December uyo amene kuti ndi ane birthday Jesu wake, I don't know. Ino wangu Jesu haana birthday. Ndime uchizete. Amen. Without beginning, without ending. Amen. Without father or mother. Hallelujah. Amen. Hadi yariba verse 6. Ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu. Yes. Wakanga vari wenyu, mukandipa iwo vakachengeta shoko renyu. Hallelujah. Zvanda ndichitaura zvazviya.
Praise the Lord. You know, I love how God does these things. Have you noticed kuti kazhinji kana ndichiparidza ndinotaura something and then God backs it up with his word? Part of what he came here for. Remember pana chitaura chimwe chinhu chakawira apa zvakutaurwa paverse 6. Ndakaratidza vanhu. Hallelujah. Amen. Ndakaratidza vanhu vamakandipa nyika zita renyu. He was here to show the way of life. Hallelujah. Vakachengeta shoko renyu. Ende hona ari kutaura kuti vamakandipa. Hande pamberi. Verse 7. Zvino wanoziva kuti zvose zvamakandipa zvinobva kwamuri. Yes. Nokuti ndakavapa mashoko amakandipa. Yes. Vakaagamuchira. Vakaziva zviro kwazvo kuti ndakabva kwamuri. Hallelujah. Vakatenda kuti ndakatumwa nemi. Yes. Urikuona kushamisa kunoita Ishe Jesu Kristu. Inandisani ndagona humility yakadai so. He is Jesus Christ. He is God. He has the power to do whatever he wants. But I thought that I stuck to the script. Ndakaramba ndakateerera. Ndikashandisa mashoko amakandipa. Last Sunday takaparidzirwa nechechi yaVashiti. Inoita zvayo yega. Iye Jesu haasi kuita zvake ega. Ari kuita zvaakatumwa. And he stuck to that. Haana kumboita anything chake ega. Just like Holy Spirit. The Holy Spirit doesn't do anything of his own. Anoita zvaJesu. Jesu oita zvaBaba. Kereke inofanira kuitawo zvemweya mutsvene waMwari. Kumuri kereke yerudziko inoita zvayo yega. Inozotanga doctrine yayo yega. Inozotanga maconcept nemaculture ayo yega. Church of Vashti. Tinofanira kuita sana Esther. Esther anoziva kuti ina handisi royal blood. I only become royal by virtue of being married to the king. I derive my power from the throne of the king. So at every point, the king is above me. Tikangozviziva chete izvozvo vakomana tinoenda kure. Simba redu riri muna Jesu. Hatina simba redu tega. Hatina chinhu chinyowani chatichauya nacho kunze kwechiri mushoko raMwari. Whenever someone stands up to preach, it has to be from the word of God. Amen. It has to be backed up by scripture. It has to be backed up by the word of God. Hallelujah. Amen. That is the only way. That is the only way. Ndosaka chinzi kereke yaMwari yakazodzwa. The anointed church of God. Amen. Anointed by the Holy Spirit. Amen. Inotungamirwa nemweya mutsvene waMwari. Mukangona tangorasa mweya mutsvene waMwari chete tangorasika. Amen. We should always follow the Holy Spirit. That's why tinoita semapenzi zvedu. Kana Mharidzo tinotoita Mharidzo yatinoita piwa nemweya mutsvene waMwari. Because hatidi kuita anything of our own. And verse 9. Verse 9. Ndinowanyengeterera iwo. Handinyengeterere nyika. Asi avo vamakandipa. Nokuti ndiwo wenyu. Hallelujah. Hey, nyaya inoda kunzwisisika iyi. Hanzi handinyengetere. Jesu kana achiti nyika ari kutaura vanhu. Kana achiti nyika haasi kutaura huswa hwamuri kuona uyu nemiti nechii. Nyika vanhu vasina Mwari mavari. Hallelujah. Saka iye anoti handinyengeterere nyika. Hey, Jesus Christ did not come to die for everyone. It's a lie. Jesus Christ does not care about everyone. It's a lie. Jesus Christ has specific people that he came to die for. Kana mamusati mambozvinzwa mambozvinzwa nhasi. Amen. Hanzi handinyengeterere nyika. Ndinonyengeterera chete tiudze muverengi. Ndinonyengeterera iwo. Yes. Handinyengeterere nyika. Asi avo vamakandipa nokuti ndiwo wenyu. Hallelujah. So there are certain people vakasarudzwa naMwari. Ivavo ndivo vega vakauya kuzofirwa naJesu. Amen. Ndivo vekuti tikavaparidzira shoko raMwari munoona vachitendoka. Amen. Ndosaka last week ndakataura ndikati handicharwadziwi. Kudhara ndairwadziwa. Ukaparidza so because zvaitika kamazuva ndakataka kuparidza ndaitika paridza vanhu votendoka. Paridza vanhu votendoka.
Saka takazotanga kuti ndoparidzaona mumwe munhu asi kutendoka uramba akagara pachena. Ndorwadziwa manje kuti kuindava no kusanzwisisa vhangeri. Amen. Handinyengeterere nyika. Asi ivo vamakandipa shuwa vanotendeuka ndivo chete ivo vakapiwa naMwari. Amen. Kune vamwe kuti nyange akadzwa Mharidzo 100 40 years munhu ari muchechi. But inyika. Hallelujah. Amen. Haana basa nenyika. Handinyengeterere nyika. Asi ivo vamakandipa. Ende vamakandipa ndevenyu. Hallelujah. Amen. Handepa verse 10. Zvose zvangu ndezvenyu. Yes. Nezvenyu ndezvangu. Ndakudzwa mavari. Yes. Ini handichiri munyika, asi ivo vari munyika. Ini ndinouya kwamuri. Yeah. Baba vatsvene. Yeah. Muvachengete muzita renyu. Ramakandipa kuti vave vamwe sesu. Yes. Ndichiri navo. Ini ndaivachengeta muzita renyu. Yes. Ramakandipa. Yeah. Ndakavarinda. Hapana nomwe wavo wakarasika. Asi mwanakomana wokuraswa. Kuti rugwaro ruitike. Yes. Asi zvino ndouya kwamuri. Ndinotaura izvi panyika. Kuti wave nomufaro wangu wakazadzika mavari. Hallelujah. Amen. Takataura kuti nyaya yemwanakomana wokurashikawo. Tikati vamwe vari kuramba vachingoti Judas. Chenjera yacho muchangoti Judas angari apostle. Munoziva here? Amen. And it's the 12 apostles. Ministry yake iri kupi? He was a special apostle. Because vana Simon Peter vakatumwa kwatiri. Hallelujah. Amen. Vana Andrew vakatumwa kwatiri. But Judas ministry yake yanga iri kuna Jesu. Amen. Iye ministry yake yanga iri yekuti make sure kuti mwanakomana waMwari achaita zvinofanira kuitwa nemwanakomana waMwari. Special ministry. Moti Judas muchashamisika dzimwe nguva mukazomuona apinda denga Judas. Because it was God's plan from the beginning. Hallelujah. Ende mukapanzwisisa ari kuti akarashika. Takamboita dzidziso yekurashika. Kuti munhu anonzi arashika munhu ane kumba. Vakomana munhu ari homeless haana kurashika. Amen. Because haana imba. Saka kana Jesu akauya kuzotora isusu vakarashika, it means tine kumba kwatakabva. Amen. Kwatinofanira kudzokera. Amen. Because mwana kana akasvika mumapurisa akanzi mwana arasika, anobvunzwa kuti phone number yako yamai vako ichi. Kumba kwenyu ndikupi? Otaura address kuti kune mwana akarasika kuno. Pane ane motikari here chinodraiva kumuendesa kumba kwavo. Saka tine kwedu kumba kwatakarasika kwakauyiwa naJesu kuti tidzoserwe. Hallelujah. Tikazotaura futi rimwe zuva ndikati Judas akazviuraya Jesu asati afa. Takazoita chidzidzo chekuti Jesu paakafa chii chakaitika. Akadzika kuenda kumwoyo wenyika. Akanoparidzira vanhu vanga vari kwaitesi. Kukana Judas angafa kudhara, handiti angatori kwaitesi kudhara. Ndobva atomuona. Handiti remember paakafa baba akati ndatengesa ropa risine mhaka. Saka ari kuziva kuti ropa rine mhaka. Ko paakamutengesa kuvafarisi nekuvese vanhu vaakatengesa kuvaJudha, handiti aitoziva kuti ndiye mwanakomana waMwari. Zvikanzi wandinokisa ndiye wacho. Saka angatone conviction kudhara akutoziva kuti ndiye. Akazotumwa kunzi chienda kunoita chabasa rako raufanira kuita. Akatenderwa kunzi Jabhozi apinde mari. Saka iwe unofunga kuti iwe wagara kuhaidhesi, wakunyatsoona haidhesi kuoma kwayakaita. Wona gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika richiuya nekubwinya richitora makiri ekuhaidhesi richipinda richiparidzira vanhu, ungaregere kutendeuka here? Usasamisike kuti unogona kumuwana ari kuJudas. Hatizivi, tozisira kuna Mwari nekuti hasina kunyorwa mumagwaro. Hallelujah. Tinoparidza zviri muBhaibheri chete. Kataura rimwe zuva ngati mweya waMwari wakandiudza kuti usaparidze maconspiracy theory papulpit pako. Hallelujah. Because uchaparidza conspiracy theory imwe inenge iri chokwadi nhasi, mangwana imwe ikazopurwa kuti ndeye kunyeba, watosvibisa shoko raMwari.
Zvonzi vapi? Murikuteerera vapi? Wewe kagotaura kuti mukaka unobuda muchakati. Aiwa titeere zvakadaro. Wasvibisa shoko raMwari. Amen. Andipa vhesi yekuteera. Verse 15. Handinyengerere kuti muwabvise panyika, asi kuti muwachengete pano akaipa. Andipa vhesi 13. Asi zvino ndouya kwamuri, ndinotaura izvi panyika, kuti vave nomufaro wangu wakazadzika mavari. Yes, 14. Ini ndakavapa shoko renyu. Yes. Nyika ikavavenga. Yes. Nokuti havasi wenyika, seni ndisi wenyika. Yes. Kuno kuzorwadziwa seiko wavengwa nevanhu vari munyika? Iwo hausi kuona here kuti Ishe Jesu Kristu akutaura kuti ndakavapa shoko renyu. Nyika ndobva yavavenga. Kwati waivengerwa kunzi wakagamuchira shoko raMwari here iwewe? Amen. Iwo hausi kuona kuti ava vanhu vari munyika ava. Kana vanhu vari munyika iwo ukagamuchira shoko raMwari nemazvo, nyika inofanira kutokuvenga. Otherwise you are not one of these people. Praise the Lord. Amen. Iye haarevi nhema, saka shoko ranenge rabuda pamuromo wake rinofanira kutoitika. Kounogozochemerei iwewe kuti uri kuvengwa? Hausi kuona here kuti uri kutozadzisa zviri muJohani chapter 17. Ndakavapa shoko renyu, nyika ikavavenga, nekuti havazi venyika. Hallelujah. Shuwa nyika inokuvengai. Makuudza nyika kuti iwewe wakaroora mudzimai uyu ukamuramba ndobva waroora wechitu chivi ichocho, nyika ikatadza kukuvenga. Makuudza mukadzi kuti iwewe uri kuroorwa nemurume uyu, mukadzi wake wekutanga achiri mupenyu, uri kuita chivi, mungatadza kukuvengai. Wakunongedzera vanhu kuti iwewe murume hautenderwe kurara nemumwe murume, unogorara nemumwe murume sei? Chivi ichocho. Itange inyaya iyoyo muone. Kana ukasatosungwa semazuva ano, pane mumwe mufundisi wanotoziva inzi akatobuda munews akanzi atobhanwa haachapiwe mavhisa nekuti akaiparidza nyaya iyoyo yokuti ngochana dzipindi denga zvirimo mubhaibheri. Haana kutaura zvinobva kumba kwake, akataura shoko raMwari. Apa anga ari kune macrusade aida kuenda kunana Botswana, South Africa, kupi akanzi ngaavharwe macrusade iwayo. Zvikati tida kuona nyika ichamupa mavhisa. Zvakaitika, was it last year? I think it was last year or the year before. It was before COVID, I remember. Nekuti ndakavapa shoko renyu, nyika ikavavenga. Nyika inenge yakutotaura kuti hakuna zvakadaro. Hatingatendere vanhu kuti vataure zvakadaro. Shoko raMwari. Saka be prepared. Hamusi kudanirwa rugare, muri kudanirwa kuvengwa. Hallelujah. Amen. Ndine problem nevanhu vanofurira vanhu vachiti uyai kuna Mwari, uyai kuna Mwari, everything will be beautiful. Mukauya kuna Mwari, munobva mararama upenyu huri right, munobva maita mari, munobva maita blessed, nema-anointed bricks enyu, nema-anointed chibage, nechichi zvese highly blessed and highly favored. Ende zvinhu zvese mufaro, zvinhu zvese zvinenge zvangoendeka, mabasa, mabusiness muchaita ekuramba, muchagara mamansion, muchaita mota dzinodhura. Uyu mwanakomana waMwari ari kutaura, ndakavapa shoko renyu, nyika ikavavenga. Hallelujah. Verse 15. Handinyengetere kuti muwabvise panyika, asi kuti muwachengete pano akaipa. Hallelujah. Hatisi kunzi tibve panapa. Tichazobva hedu but haisati yakwana nguva yekuti tibve. But vanoda kugotoona tiri salt. Hallelujah. Tichifamba sesalt zvedu. Vachitoona isalt iyi. Ona isalt iyi. Inopinda musupu. Haitore taste yesupu. Supu ndo inotora taste yesalt. Patasvika isusu vanobva vatochinja. Kana yanga iri church, vakaita mistake yekuti mapukana yokutaura. Tinoripadza vhangeri chairo. Pedzira chechi yaita chaos. Vanhu vakubvunzana kuti pati zvaataura zvinenge chokwadi mani. Zvonzi musamutendere kutaura futi. Musazombomupe pulpit, musazombomupe chance. Ndozvinoita sauti. Sauti painenge makamboisa sauti, makamboita mistake kuisa sauti mutii. Hallelujah. Nyangwe wangoisa shuga yakaita sei, ukangoita mistake yekuisa sauti mutii. Tii inopedzera yakutesta sauti. Ndozvinoita vanhu vane shoko raMwari.
vanhu vane shoko raMwari, they change their environment. The environment does not change them. Vanhu vane shoko raMwari havasi vanoti kana takuti when we are in Rome we do what the Romans do. No, vanhu vane shoko raMwari vanoziva kuti we are the salt. Mukaita mistake yekuita salt mukaisa musadza sezvinoitwa munyika munomu, munotorinzwa sadza racho kuti matimaisa chii. Hallelujah. Amen. Saka shoko raMwari kana ragara aita ushe mauri, iwe unofanira kuchinja environment yako. Pandofanira kutozikanwa kubasa kwaunoshanda kuti kana ari uyu ngatimbomusiyai. Haya, muri kuronga iri ngatitosiyanai naye. Ini vaiti mazuva angu pana ndichikuenda kubasa, vakaronga nyaya dzavo dzekunomwa doro, vaiti kana ari uyu motomusiya, uyu hamuzivero. Ndozvazvinofanira kuita. Kana vava kuronga nyaya dzavo dzisina musoro, votokunyenyeredza, asvika ngatisataura. Tinofanira kuchinja nyaya. Nevamwe votopedzisira kunyemedzera kutaura zvaMwari, vava kunyemedzera kuti unoziva Mwari zvaanoita so, unoziva zvinoita Mwari. Nyangwe uchiziva kuti havana mate Mwari, wozonzwisa kuti no, because sauti yasvika. Vanongoedzesera kukwana munyaya. Vongoedza vongoti zvandakaitirwa naMwari, unoziva ndakazoblesswa so naMwari. Izvozvo sauti. Hallelujah. Handinyengetere kuti muvabvise panyika, asi kuti muvachengete pana wakaipa. Anotichengeta pana wakaipa zvesho. Wakaipa hana chaanokwanisa kuita patiri as long as Jesu ainesu. Chakangoitwa chete ndechekuti iwe ukazopesana naJesu. But as long as usina kupesana naJesu, wakaipa hapana chaanokwanisa kuita kwauri. Angangokuchikidzira from a distance, but he cannot touch you. Sezvakaitwa kuna Job, akanzi haukwanise kumubata. Paradza mombe dzake, paradza imba dzake, paradza makwai ake kana chi, asi iye usamubata. Aichiona diablos dai akaedza kuda kubata Job. Aitozopanda kudzokera kunonyengerera kuti ndikukumbira kumurwarisa. Ganda rake iri rakanyanya kunaka, ndikukumbira anotoda permission. Onzi alright ita, asi koga usabate mweya wake. Dai vanhu vaiziva kuti zvinhu zvavanozvinetsa nazvo, the devil can only do what he has been given authority to do by God. He gets his authority from Jesus Christ. Kufema chai kwati ndiye upenyu here Jesu wacho. Hakuna chinhu chinofema chisingafemeswe naye. Madhimoni acho chaiwo kuti afema anotofemeswa naIshe Jesu Kristu. That's why it's easy kuti Ishe Jesu Kristu anongosvika woti hey, zvonzavona komana waDhavhidhi, mautoda kutiparadza here? Alright, chititendera here tipinde munguruve umu? Chititendera? But alright, it's okay. Hallelujah. Amen. So we need to understand, as long as uri muna Kristu, you are protected. Hautomboita need yekuda kupiwa matombo, hautomboita need yekuda kupiwa zvigubhu zvemvura, hautomboita need yekuda kupiwa salt nevinegar, kurara wakaisa salt pasi pemubhedha, wakaisa. You don't even need machira eretso, you don't need mazango, you don't need midzi yakaita sei, you don't need. Jesus Christ is enough. Jesus Christ is enough. Ezvino zvimwe nyaya yekunetsa panyika ezvinezvi. Hallelujah. Amen. Haitaurike nyaya yacho. Vanhu vanetsana naye. Ndinobvunzwa kazhinji vanhu vachindibvunza kuti ndina Jesu. Ende ndichiri mupenyu. Amen. Hallelujah. Amen. Handina kubayiwa iye. Because I know he is enough. Amen. He will protect me. Amen. And I'm still protected. Hallelujah. Amen. Aiwa munhu nemunhu ngaite zvaanoda neupenyu hwake. Amen. Isu hatipo kumanikidzana. Kana munhu akauya akakubvunzai kuti ndoita sei, kubvunzai kuti munhu nemunhu ngaite upenyu hwake. Amen. But inini zvangu ndinoziva kuti Jesu is enough for me. Amen. Hallelujah. Amen. And about verse 16. Verse 16. Havasi venyika. Yes. Seni ndisi wenyika. Hey. Muwaite vatsvene muzvokwadi. Yes. Shoko renyu izvokwadi. Ah, praise the Lord. Ndizvo zvatiri kutsvaga chete izvozvo. Ende muona kushamisa kwazvo.
chapter 17 yobveta verse 17. Muvaite vatsvene muzvokwadi nekuti shoko renyu nderezvokwadi. Hey, kereke yaMwari yakazodzwa nani? naMwari nemweya mutsvene waMwari. The anointed church of God. Shoko ratinoparidza nderezvokwadi, rinoita vanhu vatsvene muzvokwadi. Hatisi kuita zvefeki vana, zvema false prophets. Hallelujah. Amen. Vari kutsvaga mari dzevanhu, vadya mari dzevanhu vozotanga kuvhaira vachiita maLambogini, vachiita maFerrari. Munhu anoita prazi remotikari dzinodhura. Apa hakwanise kupa vanhu mari futi dzekubasa. Vanhu vari kuuya kuchechi kwake vakati mufundisi ndibhadharire rent, hakwanise kuvabhadharira. I don't know kuti prophet werudzimu nakadaro. But isusu tinoparidza shoko raMwari. Amen. Hanzi vaitei vatsvene muzvokwadi. That's what we're looking for. Kereke ino ndeyeutsvene. Praise the Lord. Amen. Ndataura ndikati Mharidzo iyi ndakaipiwa musi Sunday makuseni. Mwari vaiziva in advance before baba chihori manibvunza zvamakandibvunza. Yakuya nyaya yeholiness. Praise the Lord. Amen. Vaitei vatsvene muzvokwadi nekuti shoko renyu nderezvokwadi. Iye Jesu Kristu ndeyezvokwadi. Saka kana ari wezvokwadi, vhangeri rinofanira kushandura vanhu kuti vave vatsvene muzvokwadi, kwete utsvene hwefeki. Hey, kana Jesu achiti vatsvene muzvokwadi, zvino kuti pane vamwe vane utsvene husiri hwezvokwadi ka. Ndakamboparidza rimwe zuva ndikati there are multiple types of holiness. Muri kunzwisisa? Kune utsvene hwakasiyana siyana. Hey, vakamboona vanhu vanonzi maMuslim, kuti nemwe sawira wangu Muslim. Good munhu hatukane nemunhu, anofara, he donates, anopa kupfuura maKristu. Hey, utsvene ihwohwo. There are different types of holiness. Kune vamwe vatori neutsvene hunoti kana mombe havadyi. Kuti kumwana mune utsinye, mungauraye chipuka chakasikwa naMwari. Aiwa, beta ndidya hangu uswa nemavheji. Utsvene ihwohwo. Hallelujah. Unganotaura kuti handende kuchechi batidoro handibate, handirembe munhu, handibire munhu, handite sei. Ndiri kuzvigarira pamba pangu, utsvene kaihwohwo. But utsvene hunogamuchirika kuna Mwari utsvene chete unobudikidza muna Ishe Jesu Kristu. Ndiwo wega utsvene hunogamuchirika kuna Mwari. Ndo haitaura kuti vaitei vatsvene muzvokwadi nekuti shoko renyu nderezvokwadi. Ko handi Ishe Jesu Kristu ndiye shoko here? In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. The Word became flesh, was crucified, died on the cross, and was raised on the third day. Sure, Ishe Jesu Kristu ndiwe zvokwadi. Vaitei vatsvene muzvokwadi. Hallelujah. Dai mukereke yaMwari, munhu wese anopinda mukereke yaMwari aitwa mutsvene muzvokwadi. Vekumatenga vachitarisa kuti muri kuonere congregation ava kana vaungana vanenge vari vatsvene chete. Kune vasiri vatsvene vari kutsvaga utsvene, vari kuhunamatira. Panonzi taakunamata vanomhanya kuchipfugamo vachinamatira utsvene, vachikumbira nyasha, because zvinopiwa nenyasha kaizvi. Takaparidza tikataura nezvaEsau naJakobo. Vamwe vanofunga kuti utsvene ndohwembavhu, chishingiriro. Aiwa, ndezvenyasha. Inyasha kuburikidza muna Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Muvaite vatsvene muzvokwadi. Shoko renyu nderezvokwadi. Verse 18. Sezvamakandituma panyika imi, saizvozvo neni ndakavatuma panyika. Sekutumwa kwakaitwa Ishe Jesu Kristu, nesuwo tatumwawo manje. Ndosaka takukakavara tichiparidzawo kudai so. Kutumwa kwakaitwa Ishe Jesu Kristu ndokutumwa kwakaitwa isusu. Ivo vakatumwa kubva kumadenga ndobva vauya panyika. Vasvika panyika ndobva vazotumwawo neso. Vakati go ye therefore and preach this gospel kumarudzi ose to the end of the world. Takazomuparidza rimwe zuva ndikati machechi aya anotungamirwa nevanhu vasiri vatsvene muzvokwadi. Nekuti dai vanga vari vatsvene muzvokwadi vainzwisisa kuti Ishe Jesu Kristu vakati kuna Simon Peter, zvandakuitai madisciples, chiendai munoitwa vamwe madisciples.
kana mavaita madisciples vachaendowa chinoita vamwe madisciples vachiendowa to the ends of the world. Hakuna anoitira mumwe jealous. Ukaona men of God anoitira jealous vanhu haaparidzira haasi men of God chaiyi. Muno muchabuda vaparidzi. Hallelujah. Muchaburitsa vafundisi munomu vanenge vachiendowa chinoitawo vamwe ende handidi kunzwa kuti iyeye azoitawo majealous. Kunoita kamwe kamwana kanonyuka kanenge kapiwa zvipo naMwari. Musazovatsonda vana ivavo. Nature that gift. Maona henyu mwana adiwa naMwari. Aiwa mubatire zvakanaka. Hallelujah. Mentor him. Mentor her. Aiwa shoko raMwari rinoti chakati. Tiri kuona chipo pana Mwari. But manje Mwari vanoti iwe unofana kutanga waberekwa kutsva. Wakaberekwa kutsva. Ndikaiti kutsananguru isusu patakariparizirwa takaparidzirwa zvinzi kuberekwa kutsva kunomira so. Patakariparizirwa takaudzwa kunzi sanctification. Takanzi baptism of the Holy Spirit inouya kudai. Takadzidziswa kuti chipo is not enough. Spiritual gift is not enough. Haungati iwe because unoita madreams and vision chete saka izvozvo wakutotanga kutotungamira kereke. No, hazvimire zvakadaro. Zvinoda utsveni, zvinoda kuvhenganiswa nekutenda, zvinoda kufamba zvakadai so. Hallelujah. Kamwana kaika ikototanga kutoti naifunga kuti zvakakwana saka ndodi zvotoda kunamatirwa. Kati kunamatire mwanangu. Ende futi kana uri mwana akadai so uchaita ma-attacks because vakaipa vanenge vachikuona saka isu tichikuvhikirawo tichikunamatira tichikuitira intercession pese patinonamata kuti Mwari ragarirei mwana kaikai tiri kuona potential ivai nako. In this ministry hakuna munhu ane chipo chakabva kuna Mwari achadzvanywa. NdezvekuEgypt izvi. NdezvekuEgypt. Hallelujah. Chingangoitika chete kutsiura nekuudza mwana kuti no, wamhanyirira nguva isati yasvika. Dai wambomira wamboita so, wamboita so, wamboita so, wamboita so. Hallelujah. As we are made disciples, we make disciples. And those disciples will make other disciples. Pana Simon Peter aitotaura kuti no, handingakuitirei majealous because ndakazvidzidziswawo. That's why pakauya Paulo, Simon Peter haanaurwa naPaulo. Hallelujah. Akaziva kuti zvandakatumwa zviya uyo akazopedzera kutaura kuti hey, Paulo haaite. Kana ndiri nani ndine mharidzo dzakadai so but dzaPaulo kana ini dzimwe dzacho dzinotondiomera. Ari kumberi akatipfuura tese. Hanzi dzimwe mati dzaPaulo dzakaoma dzine zvikukutu zvinonetsa. Hallelujah. Havana kuzoita mweya wekuti aiwa isina naBharabhasi vatakagadza kuiwo uri ani. No, chinongodiwa chete descendant of the Holy Spirit of God. Because kuchauyawo vamwe vanenge vachiti takatumwa naMwari vasina kutumwa naMwari. Mweya waMwari manje ndio unofanira kuratidza kuti aiwa shamwari gara apo pasi shamwari. Kana usina kuya kuzotendoka chibva tobuda. Because panapa tinoparidza shoko raMwari. Iwe kuti wakatumwa but zvauri kuita izvi zvinoratidza kuti hauna kutumwa naMwari. Hallelujah. Because dai wakatumwa naMwari waiparidza chivi. Dai wakatumwa naMwari waifanira kuparidza utsvene. Dai wakatumwa naMwari waifanira kuparidza zvemweya mutsvene waMwari. Waifanira kuparidza kutongwa. Hallelujah. Jesu akapromisa akati ndichakutumirai mweya mutsvene waMwari. Ende kana auya munomuziva sei? Muchamuziva nekuti achaparidza chivi. Achaparidza utsvene. Achaparidza kutongwa. Anenge achitora pane zvangu kuite zvake haite zvake. Mukangona mufundisi anoita zvake zvisina Mwari mukati akatukwa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Verse 19. Ndinozvita mutsvene nokuda kwawo kuti naivo waitwa vatsvene muzokwadi. Hallelujah. Hey, muri kuinzwisisa here nyaya iyi? Saka Jesu, hey, takaita chidzidzo chekuti Jesu ndiMwari. Hallelujah. Kwaifana paizoshayikwa kanogara pachigaro. Mwari anofanira kugara pachigaro nechikude kusingaperi. Shoko rake harinyeveri. Saka iye manje akaramba akagara pachigaro nekusingaperi. But paifanira kuita mumwe Mwari pasi apa. Saka akabuda muna Mwari
ndobva aenda panyika. Haleluya. Ndobva atanga kufamba akapfeka nyama ari Jesu. Haleluya. But iye akagara futi pachigara. Praise the Lord. Saka iye Jesu uyu paakazviita nyama ndopari kunzi apa ndakazviita mutsvene nekuda kwavo. Kwati tambotaura nyaya yeprototype kuti akazviita mutsvene kuratidza vanhu kuti utsvene hwakadai so. Kana ndichiuya ndiri mutsvene inini handiuye ndichizviita better than all of you. Ndinouya ndichitotaiwa uya ndikugeze tsoka ndoita servant. Hallelujah. Amen. Totanga kugeza because munoziva zvaitika mazuva iwayo. Raritori basa raitoitwa. Kana uri rich so uine imba yako waitoita senge anti vanhu vanoti tina garden boy. Saka paitoita munhu mushandi anenge ari slave. Slave ndiye kuti mukaita mavisitors auya onzi uya kugeza vanhu tsoka kuiwa usina here pauya vaenzi. Saka rari basa rakatoreka, rari basa rakazvidzika. Iye Jesu ndo panouya obva atora dish obva tunaende kugeze tsoka. Ndosaka Simon Peter airamba paya kuti mungandigeze tsoka inini because rari basa remunhaka the last akazvidzika. Simon Peter akataiwa ndingati mundigeze tsoka inini kuratidza kuti iye mutsvene Jesu Kristu akazvininipisa ende ndiye mutungamiri wedu pakuzvininipisa. Ko zvinozobva kupi zvekuti munhu anonzi mutungamiri wechechi anozvisimudzira pamusoro pevanhu vese achizviita mazicheya nemazinzeve kudai ekuti inobva yaonekwa kuti ndiye mutungamiri wekuti achipinda muchechi mese munofanira kusumuka kunzi vauya haatange kusvika pachechi mese munosvika pachechi mugomumirira mese momboimba iye achiuya zvaakachitya bhekoni kuba kwake ozoti asvika mosumuka kunzi wasvika king and queen nemudzimai wake vouya vosikonogara katoka kingdom kavo. Not so mukereke yaMwari because hazvisizvo zvaitwa naJesu. Jesu aigeza tsoka. He was a servant. Akazotaura rimwe zuva, hey, vakauya mai vakati ndinokumbira kuti ndine vana vangu ndakarova marwadzi ini semudzimai ndakazvara vana 2 vakasarudza kuita maapostoro. Saka ndakuda kuita chikumbiro changu chekuti vana vangu vaite vakuru kune vamwe vese, umwe agare kuleft nekuright kwedu. Zvikanzi hey, nyaya yeukuru yamuri kutaura minzwisisei. Kana uchida kuita mukuru unofanira kuita mudiki kuna vose. Haisi nyaya yekusimudzirana kona kutorasika kuya ukaona vanhu vachida kuedzanisira masimba I'm the most powerful muchurch, ndini founder, ndofanira kuiswa face yangu pazvinhu zvese, ndini leader, havazivi evhangeri. Mukuru anofanira kuzvininipisa kupfuura vese. Pagotoshayikwa kuti saka Jesu wacho ndeupi baba because ndikuona kuti pakutoda anotomuziva kuti azovaratidza kuti ndiye Jesu wacho. Because vakavatarisa so vakashaurisa wacho Jesu ndiyo. Hey, dai ndandiri inini kana tari mumwe ndofunga aitofamba akaisa maoko muhomwe. I am the Son of God. These are my disciples. I am my disciples. Maita 2 steps kumashure mchana kuti ninyasooneka inini kuti ndiri pamberi, leader of the band imuchitera vana Simon Peter. Ndikataura moti Raymond but aingoti hallelujah. Votombofunga kuti vakatarisa Bartholomew vototi apa ndofunga ndiye kana matax collector vana Matthew ndofunga pamwamba ni magamins anenge ari more expensive. Votombofunga kuti pamwe ndi Matthew. Hallelujah. Akazvininipisa. Imagine kuti vanhu kutadza kuziva kuti ndeupi wacho. So if you want to be great, humility. That's ndadzidziswa lesson yehumility. Chidzidziswa zvikanzi ministry chaenda kure, but it can only be limited by one thing. Ukashaya humility. Dzidza kuita humility. As long as we need humility,
uchaenda kure. Tikarairwa. Dai Mwari vatipa mweya wehumility, tirambe tichiunamatira. Tirambe tichinamatira mweya wehumility. And zive kuti all the victories are God's victories. All the victories. Nyangwe vanhu vakazara tikazadza, umwe hanzi muchazara umwe. Muchapesera mamudiki. But nyangwe vanhu vakawanda. Ndimwari. Hapana time yatichazoti even vakarasika vamwe vakamboramba kuteera kana vakambosvora. Hatina mvumo yekuzovati ya ndimai pati munoziva. Dai vakatiteera taikuudzai. Honai manje ezvinomava kumashure. Love and humility. Amen. Nyangwe vakambotisvora, nyangwe vakambotituka, nyangwe vakambofunga kuti takarasika, vakauya, we give them love. We show them love. And we treat them with humility. Nyangwe vakasvika vakada kuzviita kunge vari better than us. Humility. Ngativatendere. Ngativatendere. Vakada kuuya vachiita mabhosi, ngativatendere. Humility. Humility. Imagine aiziva kuti zuva iri ndindakaisika. Achitofamba so. Vafarisi vatanga kuda kumukonesa. Ndinoziva here kuti ndakangori switcher off zuva so. Ndinongori switcher off. Izvozviso zvamakamboitwa naye Elijah kuti 3 years musina mvura. Unoziva kuti ndogona kuzviita so. But haana kumbodaro. Aitoedza neunyoro achivati no kuima muzive here. Imagine aizvidzikisira kusvika pakuzviita mwanakomana waDhavhidha. Hey, Dhavhidha asina mobvira apinda denga, asi aizviita mwanakomana waDhavhidha. Ndikuona munenge muri kupinda mosquito, munokwanisa kuvhara mawindo because ndaona vanhu vanenge vakurumwa nemosquito. Hallelujah. And verse 18. Verse 18. Sezvamakandituma panyika, imi saizvozvo neniwo ndakavatuma panyika. Ndinozviita mutsvene nokuda kwavo, kuti naivo vaitwe vatsvene muzvokwadi. Yes. Handinyengeterere ava bedzi, asi naivo vanotendawo pandiri neshoko ravo, kuti vose vave vamwe, semi Baba muri mandiri, meni mamuri, kuti naivo vave matiri, kuti nyika itende kuti makandituma. Hallelujah. Hanzi, hey, handinyengeterere ava bedzi. Ava kutaurwa ndivo vangu varipo. Vana Simon Peter. So handinyengeterere avo bedzi. Hallelujah. Asi naivo vanotenda kwandiri neshoko tatakure honesu manje tasati tazvarwa kapa. Because dai akangotaurwa naSimon Peter tingadai takasiyiwa. But takabva tapinzwa ipapo manje. So handinyengeterere ava bedzi vana Bartholomew. Ndinonyengeterera neavo vachazotenda kushoko rangu. Kuisa titakarigamuchira nekutenda. Ndakamboparidza rimwe zuva ndikati hapana zuva rakambodonha ropa raJesu kuti rinditi apa physically. Ini kuIsrael kwacho handisati ndatombokusvika, handitokuziva. But by faith nekutenda ndakarigamuchira ropa raJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Zvakafanana nezvandandimbotaura earlier kuti nekutenda ndakaroverwa pamuchinjikwa. Handinambokomerwa zvipikirini. But by faith. By faith. Ndokugamuchira kwatinoita utsvene hwacho. Hallelujah. Amen. Even musi wandakaberekwa kutsva hakuna kumboridza mabhosvo kana kumboridza bhero rekuti ngende waberekwa kutsva. Zvinogona kuitika dzimwe nguva kuti panoita announcement like mwo musi wandakareceiva baptism of the Holy Spirit, mweya waMwari wakanditaura. But that's different. It's by faith. Amen. It's by faith. And shoko raMwari nechikuratidzawo kuti munhu akaberekwa kuti anoita so, munhu asina kuberekwa kuti anoita so. Wotarisa shoko raMwari, woona maitiro ako achinja, wotanga kuverenga saka ndakaberekwa kutsva kai. Unogona kutoberekwa kutsva wotomboita madhays usingazivi kuti wakaberekwa kutsva. Wozotova kutarisa shoko raMwari, but zviri kutsanangura zvakaitika kwandiri kaizvo. Saka zvino ndakaberekwa kutsva kaini. Saka nguva yese ndachitofamba ndisingazivi.
unozvakaitika kwandiri izvi. Haleluya. Handinyengetera ava bedzi, asi naivo vanotendawo kwandiri neshoko ravo, kuti vose vave vamwe, seni Baba muri mandiri nemi muri mamuri ndiri mamuri, kuti ivo vave matiri, kuti nyika itende kuti makandituma. Hey, nyaya iyi kai, I don't know how people don't understand it, but maybe kuti havana mweya mutsvene waMwari. Jesu akutaura pachena kuti imi Baba muri mandiri, ini ndiri mamuri. Ko ndiye ka Baba? Ndiye mweya mutsvene, ndiye Jesu. But here is no secret. Just as they are, iye Jesu ari mandiri, indiri Mwari. Makuidzisa manje nyaya yake. Tambotaura kuti Christ the anointed, kuti Jesu anga ari murume akapfeka inyama iyi, asi anga akazara nechi mweya mutsvene waMwari. Saka isusu kana tane mweya mutsvene waMwari, Jesu atomatiri, takufamba. That's why tane simba rari naJesu. Ndakazoparidza Mharidzo yekuti pakanzi naJesu, zvamuri kuona ndichiita izvi, vese vanotenda kwandiri vakagamuchira vachaita zvandiri kuita izvi, vagopfuura. Kana ndiri kufamba pamvura, kuna vamwe vachatofambawo pamvura. Kana ndiri kumutsa vakafa, kuna vamwe vachamutsa vakafa. Kana ndiri kubudisa madhimoni, kuna vamwe vachabudisawo madhimoni. Why? Because the Holy Spirit was in that tabernacle. Just as this tabernacle now contains the Holy Spirit. Mass production, man. In the last days, I will pour my spirit upon all flesh. Nekuti Jesu kaanga iwani, ndiye kangaine mweya mutsvene waMwari panguva iyoyo. Hakuna mumwe angaine mweya mutsvene. Ndobva totaura kuti hey vakomana, imi vana Johani, chimbosiyanai nazvo zvamuda kuita zvekuparidza. Nguva isati yakwana, chimbodzokerai kuJerusarema munozvikira mumba, motomboramba makadaro. Wait for the Holy Spirit until the day of Pentecost. Pakazouya Holy Spirit. Kanzimirai mweya mutsvene. Kana magamuchira mweya mutsvene, ndobva mune mazosununguka kuenda kuparidza. For the first time on earth, pakaita chishamiso chekuti mweya mutsvene waizikanwa kuti unofamba uri murume mumwe chete, tichimuti Jesu Kristu weNazareti. Mweya mutsvenewo wakazotanga kuonekwa wamuvanhu vakasiyana siyana. Nemumwe mudikani ainzi Stefani anga azere nemweya mutsvene waMwari, akasvika pakutakwa nemabwe. Asi achitakwa nemabwe kudaro, murume anga ari painzi Sauro akazopedzisira azogamuchira mweya mutsvene iwoyo, akunzi Paulo, ndiye watinoti Apostle Paul nanhasi. Saka mweya mutsvene now you can have billions of people with the Holy Spirit of God. Jesu hachisiri limited in one body. I put him in the body of Christ. Hallelujah. Ndo patinozotika kana uriwo mweya mutsvene waMwari, mweya mutsvene uri mamuri nemweya mutsvene uri mandiri, unofana kuyanana. Mukaona takupesana tozoita question mark. Kuti aiwa mweya mutsvene uri umu nemweya mutsvene uri unozosiyana sei? Because tinoibika muketero 1 handiti mupoto 1 tozoidira ino mumakapa akasiyana siyana. Mharidzo rinoparidzwa paya paya. Hallelujah. Amen. Todira mumakapa akasiyana siyana, but chatinoziva ndechekuti tikabata kapu yered toti dzvutu, tobata kapu yeblue toti dzvutu, imwe ndeyedhaga, imwe ndeyeplastic, imwe ndeyesimbi. Taste is the same. Tikangona test yasiyana question mark. Just like I they were in one accord. The Holy Spirit came among them. Holy Spirit ikapinda munhu ari South Africa, munhu ari Zambia, munhu ari Zimbabwe, munhu ari America. It's the same. Handizive Holy Spirit inozopinda mune vamwe vachikuta mbanje, vachita hungo chani,
Machimwa doro. Handiziwe. Ini yangu Holy Spirit. Ini nanguka. Takaona ichindikundisa zvinhu zvakadaro. Kusvikira ndakunzaiwa panapa. No. Inini ndaifanira kuenda kubaba vanhu vaMwari. Doro ndasingamwe zvangu but ndaenda kubaba. Ndaigona kutoyedzerwa ndiri mubaba. Ndiri mumwe wevanhu vaya vainzi uyu tinomutengera mafanta, tinomutengera mako. Dzimwe shamwari dzangu vandaienda nawo vana baba chehora. Vachimwa inini vachitotaura kuti uyu haamo. But munoziva kuti kumba so kwakusingagariki. But mazuva ano ndakutoti so ndikapfuura nikana pamabhawa vandaimboenda toshamisa kuti munhu uya akaenda kupi. Hallelujah. Amen. Kana kufunga kuti muclub ndakapedzisa kupinda muclub rini so zvinotondishamisa. But muone kuti in one night ndaigona kupinda kana 4 wakasiyana. Ndabuda unoti akuchanakidzi takuenda uko. Tabuda uko. Kune vamwe vanotozikana kuti kana muchida kuenda kana dziri kuma9 unoenda kwakati nekwakati. Kana dzakuenda kuma midnight unoenda kwa. Kune kumwe kunoendwa kuma 3-4. Hallelujah. Amen. But zvino izikushaya kuti zvakaenda kupi. I remember there is one day, I will not forget this day. Amino chicha chaitika ndiano ndaenda naye. Ndobva ndaenda so. Ndobva tapesita tatika ndandiri papa. Akupfura tasvika paya. Tasipesita tapinda muclub. Tapinda muclub naye. Holy Spirit kwakutanga kuti nditi asi naye. Uri kuitei muno? This is not your place. This is not your place. Gently. Uri kuitei muno? Hakuwadiwa ngobuda zvako. Amugarike. Hallelujah. Amen. When the Holy Spirit is in you, He becomes your conscience. He becomes. Unototanga kutomudzonza. Aiwa. Izvo hazvichaita. Izvo aiwa. Hallelujah. Amen. Even ukatadzira munhu. Potonzi, taurira waita paya. No. Dai zvaibvira kana kutodzokera kunokumbira regerero. Paya no. Kana kutodzokera kunoexplaina kuti zvadaita paya. The Holy Spirit of God. Hallelujah. Amen. Ade vesi tatapachi vesi 22. Verse 22. Neni ndakavapa kubwinya kwamakandipa. Yes. Kuti vave vamwe sesu tiri vamwe. Yes. Ini mavari nemi mandiri. Wakwaniswe kuva vamwe. Yes. Kuti nyika izive kuti makandituma. Uye kuti makavada sezvamakandida imi. Hey, nyika inoziva sei kuti akavatuma, kuti Mwari akatuma Jesu Kristu nekuva vamwe kwedu. Muri kunzwisisa? Saka kana tisina umwe tiri kutotaura kuti Jesu haana kutumwa naMwari. Hey. Kana tisina umwe tiri kuita Mwari wenema. So the Holy Spirit will unite people. Kamenda panimwe nzvimbo vanhu vanga vachichema musodzi. Ngatibatane, tofanira kubatana. Ndakasundwa nemweya mutsvene waMwari pandakosumuka. Ndobva ndati, hey, nyaya yamuri kutaura iyi shuwa iri serious but haiitike manje iyoyo. Vanhu vanobatanidzwa nemweya mutsvene waMwari. Iwewe kana uine mweya mutsvene waMwari, ndine mweya mutsvene waMwari, hatimbovudzane kuti ngatibatane. Zvinokurekana zvaitika. Hey, baba chakombera, ndakamboya pakwenyu here ndikati ngatibatane. Maichakombera. Hallelujah. Zvinongoitika zvega. If you have the Holy Spirit in you and I have the Holy Spirit in me, zvinongoitikana zvangoitika. They do there. Hapana pamunongoti, munoziva tofanira kunyatsobatana, no, mukaona muchiri kudaro, muchiri kure. The Holy Spirit brings you in alignment. Because we are kutongwa nemweya mutsvene, we are kutongwa nemweya mutsvene. Hanzi ukaona imba yekuti baba vanotanga kutaura, unoziva kuti ndiri baba wako inini. Kana matodaro yatofoira.
pane mweya mutsvene waMwari, umwe nomwe anoziva chinzvimbo chake ega. Kuzvidzora, shoko raMwari rinoti kuzvidzora. It's a gift of the Holy Spirit. Kuzvidzora, kungoziva kuti panapa aiwa no. Hallelujah. Vachakumbira vanzi nemweya mutsvene waMwari ndiwo anofanira kutaura kuti ndiani anonamatira varwere, kana kuti ndiani anonamatira kuti chechi itani. Ongona ndamutanga kumwako saka panyaya yekunamata nhasi ndiri kunamata. Pane pasina Holy Spirit vakadaro. Pane Holy Spirit unongozvidzora. Unopinda muforo wega. Haumirire kuzorairwa. You will know your position. You will know your place. Hallelujah. And it's chinopedzisa. Verse 24. Baba, ndinoda kuti avo wamakandipa wawewo neni apo pandiri, kuti waone kubwinya kwangu kwamakandipa, nokuti makandida nyika isati yawambwa. Hallelujah. Hey, ndiri kuona pamwe panapa pakanzi pa 22. Neni ndakavapa kubwinya kwamakandipa, kuti vave vamwe sesu tiri vamwe. Hallelujah. Amen. Ini mavari nemi mandiri vakwanise kuva vamwe, kuti nyika izive kuti vakandituma uye kuti makavada sezvamakandida ini. Umwe huri kutaurwa apa ndewekuti munzwisise kuti, remember makuseri vaya vanatumira message pagroup that good morning to the body of Christ. Hakuna body inoti tsoka iri kufamba ichienda kumberi, iri kuda iso ichienda uko. Hallelujah. Umwe huri pamuviri huri such that kana tiri kufamba kuenda kuright tese tinotodai. Umwe huri pamuviri huri pakuti mukaona iwo makumbo acho makagona kuti kana gumbo richidai so left richidai so right arm inobva swing. Left foot kana richidai so right arm inobva zvichidai so. Coordination yacho iripo. In a boat, hakuna boat inodai. Hallelujah. Zvinoita kunge mafunnies, but ndikutaura the deep things of the spirit. When you are the body of Christ, makabatanidzwa kuita mumwe nemweya mutsvene waMwari. And the way you function, hakuna tsoka inotsika imwe. Hallelujah. The way you function, the body takes care of itself and each other. Body parts. Maoko ndio anogezesa, but anogezesa mwili wese. Hapana zuva rokuti maoko anoti imi ndekwenyu. Maneta kugezeswa neni. Nasi tichaona vanatsoka, tichaona tichagezeswa nani. Hakuna zvakadaro. Tsoka yobva yatanga kuti mada kuonererwa, tichaona kuti pakufamba pacho muchafamba sei. Ziso robva ratanga kuti, and you know, I feel so neglected. You don't value me. Hapana anoona kukosha kwangu. Nasi ndichatsinzinya zuva rese. Nzeve yobva yato manje inoziva kuti chi hapana chamuchanzwa. Muromo bva atoti ini ndakatokosha kupfuura mese, because ndinotaura ende futi ndinotya. Murikuona chaos inoitika. The body of Christ is one. And munhu wese ngaazive kuti kana aponeswa haaponeserwe iye chete, uri kuponeserwa the entire body of Christ. Amen. Umwe inzeve, umwe iziso, umwe ihu, umwe itsoka. Munhu wese obvati indodaita munhu, indodaita munhu, indodaita munhu. Muviri wese oita munhu. Hazviite. Hallelujah. Amen. Ndosaka muchiona mukereke dzimwe nguva vanhu vanenge vakagara vakati chechete, munhu wanocheta chiparidza. It's a body. And the body has different functions. Umwe basa rake nderokutogara pachena. Ende zvinopa mbiri kuna Jesu izvozvo. Because ndanzi umwe hono unoratidza kuti akatumwa naMwari. Handiti. Umwe ndiye anoimba,
panguva yekuimba bhaibisa ende achiita nemazvo. Haleluya. Sezvinoitika pakudya sadza kuti ruoko runonokora musoro, muromo womedza, muromo wodya wotsenga, huro yomedza, dumbu rogutisa. Hallelujah. That's how the body of Christ works. Umwe neumwe anofanira kutonamatira kuti Mwari ndinzwisiseiwo my function in the body of Christ. And I want to do the best in my function. Umwe basa rake nderekungocleana chete. Hazvina kuzvidzika. Munhu ari kucleana, it's as powerful as munhu ari papulpit. Amen. On Sunday, the Holy Spirit of God told me what to do. Do you know, before I went to the pulpit to preach for you, I started by cleaning the toilets. Kuratidza kuti hakuna munhu anozotaura kuti izvi zvakakosha kupfuura izvi. Pulpit must not be more important than kucleana matoilets, because ndabva papulpit ndichada kupinda mutoilet, maklinwa nani kana zvakashoreka. It's all important. It's all important. Anoklinura gate. That's ministry still, because it's enabling everything to zvifambe zvakanaka. Ari kubatidza magetsi, it's still important. Kune vamwe vanhu vakadanirwa kungobatsira kureiza mari muchechi. Kune vamwe vanhu vakadanirwa kubatsira administration. Kune vamwe vakadanirwa kuparidza. Umwe munhu basa rake nderengopupura, haatoparidza. Pamwe pulpit anosvika pakufa asina mbomira papulpit. But basa rake nderengonodedza. Unoziva makati zvii, dai mambouya patinopindirawo. Panamba 196 Allen Road. Iko kugere Austin Midrand. Panguva ipapa pachetu atopedza. Achawana mugoho wake neizvozvo zvaaita izvozvo. Sekudya kwatinoita sadza, kana wangori kamwana kane 5 years, each part of the body inowana mugoho kusvika wakura kuzosvika wazera ramudai. Hakuna panozonzi muromo ndiwo uri kudya chete saka ndiwo uchakura chete. The whole body will grow. Everyone does their part. Umwe anongoenda paFacebook, kukereke kwedu Mharidzo dziri kuparidzwa, dai mauya maonawo, tiri pakati, vanhu votouya. Umwe kubasa, umwe kupi, vanhu votouya. Umwe basa rake kuti, munoziva, vanhu zvavauya kudai so, ini nhamo mukuda kuti macheya aya aite clean, kana madziro aya, kana chii. Ministry iyoyo. Because you are making this possible. Umwe achangopedzira angotaura kuti munoziva, ndinoona kuti basa raMwari rifambe, vachada airtime. Ndikati ichakura chechi, ministry yakura, vamwe vanenge vangoprovide airtime. Vamwe vanenge vati petrol ezvinezvi handiti kushandisa generator. Umwe munhu akasundwa nemweya waMwari papa kuti aprovide petrol yekuti tidai so. But are we not benefiting test? Body of Christ. And once you start understanding the body of Christ, selfishness is not there. Hallelujah. Baba, tinoda kuti awa makandipa vave kupandiri, kuti vaone kubwinya kwangu kwamakandipa, nekuti vakandidana nyika isati yavambwa. Arikutinamatira kuti tipinde denga Jesu. Hallelujah. Amen. Ndoda kuti vaone kubwinya kwangu kwamakandipa, vazive kuti zvandiri kusvova ndichinzi kana uri mwanakomana waMwari profita kuti ndichana kurova, vazoona kuti sure I am God. Vatenderei vazopindawo denga, vazoonawo kuti pandaifamba navo ndirohwa nezuva paya vachinditi ko ndisuka takabata mapepa bag tabvawo magrosa, imwe nenzara munobva kuti maguta sei, vazoziva. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hanzi awa makandi nyika isati yavamo, ikuramba ichidzokororwa nyaya yekuti nyika isati yavamo. Imuri kuti Merry Christmas. Merry Christmas. Akasvaka musa 25 December. Ameno wako Jesu kana akazvarwa musa 25 December. Wangu ana kuzvarwa musa 25 December.
anga ari kunyika isati yavamo. Hallelujah. Amene vanonamata ana tamuzi vanoita kuti vaite zvitanda zvavanoisa mumba vozvidekoreti. Hallelujah. Christmas tree ine inaisha Jesu Kristu Christmas tree. Kanyazozvifunga shuwa kuti chakazosvika pakubatana sei. Christmas tree nekuzvarwa kwaJesu zvakazobatana papi? Idol worship iri pachena. But zvinoda mweya waMwari chete kuzviziva izvozvo. Kuti ndatopinzwa muidolatry. Kapasave umwe newenyu anotema zvidanda achizviisa mumba otanga kuzviisa yakanzi chiko vhesi ya makalazi anopenya akasiyana siyana, zvidanda zvisingafemi zvisingataure wozvipfugamira. Haisi Christmas tree here. Hallelujah. Hanzi takaona wachichemera tamuzi nemusi wa 25 25 December birthday ratamuzi. Zvinezvi asi zvongotedzera usinganzwisisi. Pedzira kutenga ma-Easter bunny, Easter egg. Zvinei nekuurayiwa kwaJesu. Kufa kwaJesu kwakabatirana sei ne-Easter egg? Shuwa ukazvifunga. Tiabhorosa nemano ekuda kukanganisa zvinhu zvaitwa naMwari kuti vanhu vangotera vasingazivi. And my people perish because of lack of knowledge. Ezvinezvi vanhu takavaudza vanhu vakasada kuteerera. Ezvinovakudzwa vachapedzisira kunzi mwedzi wega wega unenge uchinzi June. Mwedzi wega wega June. Hazvina kwazviri kuenda. Songozi ayo kwazoya ezvinezvi kwakufanira kungoitwa ezvinezvi kwakufanira hakuna kwazviri kusvika. Ezvinova kunyatsotaura vega kuti no kubayiwa zviriwo kuti haurwari. Asi takazvotaura kudhara. Hallelujah. Amen. Handei kuvhesi yekupedzisira tipedzise nguva yedu yatifambei. 25. Baba vakarurama, nyika haina kukuzivai. Asi ini ndakakuzivai. Yes. Naivava wakaziva kuti makandituma. Ndakavazivisa zita renyu, uye ndicharizivisa kuti rudo rwamakandida narwo rwuve mavari, neni ndive mavari. Yes. Hanzi ndakavazivisa zita renyu, uye ndicharizivisa kuti rudo rwamakandida narwo rwuve mavari, neni ndive mavari. Shuwa zvakatozadziswa izvo. Because nanhasi tototaura Jesu arimo mandiri. Hallelujah. Saka totozva kuti haasi muri wenyu. Ngatisumukei. Jesu arimo mandiri. Sekutaura kwaakaita kuti iye ari muna Baba, Baba vari maari. Saka ari kuda kuti zvizoitika kuti iye ave mandiri, ndiri maari. Sezvarinoitika nhasi. Akapinda sei mandiri nekutenda ikoko mweya mutsvene pawakapinda mandiri Jesu atori mandiri. Hallelujah. Saka izvezvi ndaakutofamba ndiri naJesu mandiri so. Hallelujah. Sekufamba uko aiita Jesu Baba vari maari, iye ari muna Baba. Inda kuti ndiri muna Jesu, Jesu ari mandiri. Mweya mutsvene waMwari uri mandiri. Hallelujah. Kana ndiri kutaura nezvangu ndikureva nevamwe vese vakaponeswa naMwari. I'm not saying I'm the only one. Mungangazoti havane kuzvikudza Baba vakuzoona varimo vega Kristu. No, I am talking about the redeemed of God. Everyone who was born again, everyone who was sanctified, everyone who was baptized by the Holy Spirit. The same thing I'm talking about is also in them. Navo Jesu ari mavari. Hatipo kutaura kuti wakapona kana kuti hauna kupona. Umwene mwana uzvipupurira. That's why we have testimonies in the Church of God. Munhu nemunhu ndiye anozouya kuzvitaurira ega kuti hama dzangu ini ndaimbofamba nenzira yakadai so. Ezvino handichafambe nenzira iyoyo. Ndinotenda Mwari akandibereka kutsva. Ndinotenda Mwari akanditsvenesa akandidzura mudzi wechivi. Ndinotenda Mwari akandiombeka nemasimba emweya mutsvene. Munhu anozvipupurira ega. Hakuna munhu mukereke yaMwari. We will never allow any pastor or any preacher, any evangelist, any prophet or any apostle
kuti asumudze mwana wekereke obva ati honai munhu akapona uyu. Munhu nemunhu anozvipupurira ega. Haleluya. Iwe unotaura kupona kwemunhu une mita here? Wakamuvheneka sei? Munhu anozvipupurira ega. Kana basa rabatwa naMwari maari, achataura ega kuti basa rakabatwa pandiri. Haleluya. Panguva ino